Ndinokutendai vadare nemi mose maungana pano kuti munzwe nyaya yangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ini ndiri mukomana, ndakaberekwa ndichigara kuGokwe, ndine makore 28 ekurarama panyika. Ndakakura ndichichengetwa nagogo. Kubva ndiri mudiki ndova ndaingoziva gogo wangu nasekuru vangu. Mukuzokura ndichida kunzwisisa kuti vabereki vangu vari kupi, vakashaya here kana kuti vapenyu. Ndakabvunza gogo, vakandiudza kuti mai vangu vapenyu, vari kunzvimbo yeSouth Africa kwavari kutsvaga mari yekurarama. Asi chikandishamisa ndechekuti tinenge tichitambura nagogo. Semwana mudiki paunenge uchikura unenge usinganyatsooni, asi kana wazokura unozoona wega kuti situation iri panapa yakanyanya, yakaoma. Sevabereki vanenge vane mwana anenge ari kunze kwenyika, anofanira kunge achivatumirawo kana pashoma shoma chaipo, nekundirangarirawo inini semwana wavo. Saka ndakazofambira nyaya yekuti nditsvage amai vangu, ndikakwanisa kuvaona, ndikavabvunza kuti chii chakaitika. Mai vangu vakanditaurira kuti munguva yeumhandara hwavo achiri musikana, wakadanana nemukomana wakadanana nawo, anova ariye baba vangu. Saka mukudanana kwavakaita uku, vakadanana nguva yakareba chaizvo, zvekuti vabereki vaitofara kuti mwana wedu achaita sei, achatoroorwawo ozoita upenyu huri nani nemurume wake. Asi hazvina kuzoenda sekudaro. Amai vangu vanonditi pane zvavakaitana nani nababa vangu, zvakaita kuti vasvike pakuparadzana. Ndakamboedza kuvabvunza kuti konei manga musingauye kuzonditsvagawo nguva yese. Vangonditi zvinhu zvangu zvakaoma muSouth Africa, kuti ndiuye kuno kuZimbabwe ndaishaya mari. Ndakazvinzwisisawo ndikati upenyu nguva unoita sei, unooma. Asi samai makabva matadza kungotumirawo kana bhutsu kana hembe kana chii. Nyaya yangu ndikaitaura ndakadzamisa pfungwa dzingwa ndinochema. Inondiremera nyaya yangu, ndinomboshaya wekuudza. Ndosaka ndazokumbira kuti muite sei, vedare muungane pano, mundibatsirewo. Amai vangu ndakazovabvunza ndikati, ko baba vachona varipi? Vakaramba vakanyarara pekutanga, zuva rekutanga vakandiignore. Havana kuita sei, havana kupindura. Mukufamba kwemazuva ndichiramba ndichivabvunza kuti baba vangu varipi, ndinoda kuvaona, ndinoda kuziva dzinza rangu. Amai vakaramba kutaura, vakandipindura rafu vakanditi baba vako vari kumusoro kudenga, panyika pano hapana baba. Zvinova izvo zvinhu zvakandibata, nekuti vakambenge vandiudza kuti baba vangu vanoziva kwavari ende vapenyu. Saka nguva yese yandiri kuda kubvunza kana veukama kuti vandibatsirewo kutsvaga baba vangu, vanoramba. Ndosaka ndaunza nyaya yangu pano vedare